go, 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 Mamke, ina koma nane mama nane. Eh ndapoti chindati ndinomhanya zvekunobadhera mwana school fees asi ndine zikunyaya. Ndikati ndizvira ndinomborara bandirukuti tiri kuita kundi shungurudza soko. Saka ini ndinoti mhanya kumbodini kumbobadhera school fees ndozoya chitandira ndibikire tii ndirukudzoka shama. Iwewe, umwe machacho shama. Ndine asikana ndinacho here marezo ndimbori nayo. Ah uyu soko rinomuremera. Saya tunggu lo mau record, dah tu mau juga tinggal yang kain pasi. Mau dong mau mencerai ini apa? Ah, ah, foto ini mau didalam. Ini rem kanzu ya panca. Mau dong mau mencerai lo tu mau record dah cuit. Angkat tu jam ini, siapa siapa mulai. Wesa kato uya akashidorea mai wenyu wanobatsira nhasi ndinono waratidza chete sawira wadzoka ndadzoka sta yo zvangu igarisani ndikati nezuru mai vangu vanobatsirawo zvakanatsokwanakwana inga vanobatsira wani asikanaka chii mukadziya masoko aka ana kumira mushi munhu ari straight uya mukazoita nemwoyo wenzuzo here munhu tiwozve unoti aone kubatsira zviri zvega zviya apa varume vanhu vanotora sei vanhu vamwarika munhu andifungi ndiwa mwari mukadziya hai ndinotozvinza ndinongozvipa zvitaura ana mai rei anotongozvitaurawo panext day pangu paipa kuti mai haana kumira mushi anzi musanyanyowasekera sterek murume anoenda mukadawo ajairira mai mai haatomboitibaswa ndinongomuya pamba pangu kachitondigadzirira pamba pangu inini pane umwe musi pandakaenda kunobatsirwa nawo kwangidanzi unoya nemukaka nemafuta yenesoti kuti hatinotozvitora segrocery rawai hazvinomboshanda zvese mukaka kutora hafu kushandisa kuti kwakusiya mumafuta anoshanda paipapa mukadziya anomira musha mungadairo asaidzira mai ana umira mushe anombomira mushe nezuro chawakachizivere chakaita nezuro akapondwa nedhimoni wanga wachibudisa rani wanga wachibudisa romwe murume so wakuda kubudisa kwakuzinaro kwakupondwa mukadzi mukuru akakusa wazika nhasi zve ndambopfuura pai pandapfuura panapaka ngatiregandimbendokopowaonawangu aripiko wakaratadza kubata dimo nandichazii ini ndakangozi pandandisipo pasake nhasi ndikatiregandi papa pandizozi asi ndaenda kumbotarisa nhasi makuseni paipaan pandabva panapa pai bcause pandabvandabva ndaenda kunobhadhira school fees yemwana vandati aregandi ndipfuura ndimbende kunotisepamatodarika futi ndinombotadza nei asikana ndiro basa racho damandora kangoita kakuzvimbirira raakapondwa mbamhasi ha aripo haanawo nyanyokwa kadzi anomira mushe ndiregande nenzara wangu regandipoende kumbakokotsvaira ndinosvikwa ndipaba nesorisa ndaenda nechio mukadzi uya hazi akauraya munhu mabasa ake ari kuita ndokutaurira ane chikwambo ane chikwambo mukadziya ndirotokutaurira regandiende zvangu zvese zvanombatsira zvinoita zvinoshanda asi izvozvozvo zvekuuraya munhu imhonzi munhu yowe vanhu vanga jaire makuhwa pamba pangu pana ndikafamba mbiri yakashata chaizvo halo tariro dzoka pane zvandakamariwo kuudza svika izvezvi haatimbomira dzoka tii tinobika pano dzoka orit oni iribo ifonere madzimai nokadziya wabva watosvike ndokazvisvikira nepana mamuka seiko madzimai aiwa hazviri nani aiwa hazviri kufamba aiwa tinotenda chokwadi mamakasununguka here kuti musvike pano woo orit svikai henyu nditoripo pamba panzi orit kwakanaka chaizvo kwakanaka musatya henyu bazvese zvamunondiitira iwa zviri kufamba orit ndoona masvika its okay sawira kubva wandidzokesa wagona tiri murodhi kudaro ndinobika aiwaba kutsaira shamwari baba nesu akabva ndisati ndakuita basa kwavo kuzoonawo muyerere
mama wani. Anda zoto funga ni nasho baka wanza orae. Chiku wanu wangari. Chikai gani. Ewo. Mamuke ere mazimai. Chamuka mamuka ere. Chamuka ere. Mazimai mamuke. Tamuka mamuka seiko. Tamuka. Ngasara ere kumhanya andikati pamwe munhu warara zvati ndadzi mwari. Hai wakani. Ndato sara ndichitoita basa rangu paya. Oh. Kana uya nozotomudedza kuti ndakamhanya kutoenda hako ndanani. Nyora hiti. Mai vamuna madzimai chokadi inoita madzimai. Hai inoshanda madzimai. Andisini bai basa ramwari. Ah. Ora hiti. Ndati muye pano ndani. Nekuti remangwana ini ndini ndenge ndazodini ndazoshata nemubatsiro ramunondiita uya zvikazosvika nekusiku aiwa andione zvakanaka chizve mudikani uyu mukadzi uya uya pano mangwana agotanga kukunyomba imaningi makauraya munhu zvamunoita imimi makatanga matombourayani akagara ipapa ndikati aiwa yasina andioni chakashata ba makubatsira pavo ataura zvakawanda zvino ndati muuya aripo pano ndinge ndichitaura zvaanga adini zvaanga andiudza inini nokuti mangwana uchauya kwamuri wochochinje nyaya iyoyo yoita yani nyango uyu rapo ataura zvakawanda unyarere iwe iwe mukadzi iwe saka iwe uri kuta kuti paitaura uyu iwe wanga wakanyarara aiwa ina handina zvandatombindira zvakaita kunyepewa ndaitotaura tese nekuti chokwadi chaicho ini ndinototenda kwamuri ndini makaita ndizivi kuti mwari zvechokwadi ariko mukadzi iwa unomira musheba iwe ini wasikana mina ndikutaurirei ndiri munhu wamwari handidi zvisina basa ende handidi nyaya dzemakuhwa handitombodi hangu murizvizwa imi nemi mamai kumubatsira kwendaita ndaikanganisa aiwa chinzwai ndine proof v11 munhu yeari sitete uya ukazoda nemwana nzuzo here munhu ye chinozve unoti aonekwa zviri zvengasiya andikungondi wamwari mukadzia hai chirega zvako kuenda mberi mwanangu ndazvizwa iwe mwana iwe ndoda kukukwirira gomo hazvinzwa ndoda kukukwirira gomo kwewiki rese ndiri mugomo ndichinamata nezvako uchanditsvaga iwe ndozvemeura pamba pangu kuda kuona kuti madzimai anoita nezvei muchitsika pamba pangu ndichikukwirirai gomo ndichikunamatirai ndichidaidza jehovha jehovha makuya panapa madzimai mundiregerere handipi ndakakuregerera iwe pawakauya iwe pawakarambwa nemurume wako handina kubatsira here ukati ndoda kubvisa mai ari pamba peumwe mukadzi inini ndoda kuendapo ini ndovanona ndine murume womunhu iwo madzimai mundiregererewo zveshuwa muri munhu wamwarini uchanditsvaga ndokutaurira iwe ramba uchinamata ubve mukati memakuhwa mwari akuendese mberi iwe ndiwe munhu andanyatsaudzwa uchitaura zvizvo ende usada kundijairira ndikatsamwa panapa ndosiyana kufaita uri zvinzwa kutoita ndiri munhu wamwari hazvizonaki kuti madzimai akauya pamba pewanhu pano kumutsanoiswa zvizvaka ndiri kukutaurirai uchanditsvaga zvewatoita izvozvo handidenda watondipa simba rekuti ndambe ndichinamata ndoinozi miedzo anditsvaga chete sokutaura mhiko yandichakusungira ka uchanyatsa kuona kuti zvese zvichasunga ivekai ndinaona saka ndizvozvo wangu uri kuda here wafara emayadza simuke ibvai pano ibvai pano nemakuhwenyu inini ndinoenda kun'anga hazvinanga dzeiko itashetemoyebvai pano kudawo ndisembura pamba pamu